Kuja mzemda. Zvanyadza. Ari musoro. Boeri. Tasvika kota tuvhale. Valentine. Yosu getso kuti kune Valentine. Valentine. Taura kayo timabheki. Valentine ka. Isusu atinoziya ndekuti zvimoko zvinokuzimakaseti eredi. Vakagoga kana nemani inacho ndomazina ndoita Valentine. Vachinyasoita love connect musiwo. Ameno toone getsi yakapedza. Ino Valentine atomboziya meaning yacho. Meaning yacho Valentine ndeyekuti. Uri kuona zvinhu zvandatoona ka. Soni datora datsende HIV. Tova taronga. Tova taronga yone ni tova taenda ku Valentine. Ari mangwana toona soro red nanda goga. Saka zvinobuda here kuti ndirongera ndiri ngo Valentine asi. Mangwana atenda padhiza atibokurosa bhizi. Saka kuti ndirongera nasi komana wacho mangwana ndatopinda Valentine. Tenda pa KFC. Tinyasonogara tichibaya takasati mafrauzi. Aya zvandikubvunza ndezvoti saka mutoti ndirongera komana wacho nasi kuti mangwana ningato. Botoro. Wafanyese jeva kuti pamberi apo nongwa kuti chimiro devhale yasika. Wasiela siyanda kazonakirwa waigeza. Saka mimi alright ndazwisisa zvokureva kuti mimi zvevalentine kunyasvisa. Valentine. Saka mimi kuitose nevanhu nevalentine. Kwandiri munandi nokotoro nokukisa nokupoza zvamwari zvimbe yaMoses inofanira kushanda ka vari kanhasi manini. Wavalentine kana yatanga like 4. Ndoperitotanga. Midnight. But unozati paValentine ndipo panorambwa vanhu vakawanda. Why? Unomhedura moyo wemwe munhu achida kufara ubva kutadza kufara. Unoramba. Anodofara zvekuita sei? Unenge une vasikana kana kuti 4. Wese ubva wataura kana kusangana na12 umwe na1. Wakwanisa kuzvibhalansisa. Kozoita mamakuda anenge akadyira gori. Akangomira ungozoti acharazizwa chete. Anongoni kwachichema obva apiwa wachi. Ndine season kuti vakumanomboa kazi vakatokuwa. Saka apa vakupa vamonde vapi. Mimagara kamakawandira vakadzi ndovatotogirwa nemafesi. Sisi kutoburidza ndai. Manje nyaya yacho ndikuona ichinetsa. Enda. Nevakomana vacho mutorire vanoziyangana birthday, vanoziyangana Valentine present. Zanzo mterura atunde fa. Isi nyaya yekufunda ndati vanoziya here kuti vasikana vachionda mapresent. Vanongorerwa mahitsi kaiwa. Saka iva mubvunzo unorema pakuti datakambora mutoriro takedesere makasitoro. Ndangati makasitori munoziya here. Takaonorwa mutoriro. Wazvona. Saka tisiye zvinotoda munhu anotsemura mutoriro. Isusu hatibamurira ipiri saka anemba. Saka veima vatengera mapresent. Atikope mapresents echitengera musikana maflowers yanezana. Izvi veda kuti utonoresa kaunogara ni. Ungangaro yechiruva kachipedza. Unongochinhuidza kuda unotopunzika nenzara. Ukarwezi rinonhuira zvoti unopunzika nenzara. Asinotengera huku nebhadhetisi. Zvanya story better. Huku mukati kana piteke. Aisaisi Halloween. Aiwa Halloween ndeyekutyisana. Aiwa aiziriyo. Uyu anga ari ngochani original ni Valentine. Original anga ari ngochani. Zvoti vanhu vanenge vakazozvikonesa sezvizvapade padana liti. Ndocho zvinhu zvinokenya vanhu. Halloween ndiani. Weza aitsemurwa. Defense. Ari defense ka Valentine. Ainzi Halloween Valentine. Utara zvibizvi. Halloween Valentino. Valentino ari wakubheka zvinhu. Ndo kwake ku. But utongoziva kana une mukomana kana kune vamwe vakakuita vakakutsoma utongoziva kuti nhasi unogona kurara irino iwewe umwe ndiani asi zvanya zvamwe mwana kuona nere kana pakepsi tongogara zviri pativi uchiriwa vakazvose nonongoti machipsi mbatatisi sha muda ngoshana machipsi mbatatisi Dada. Yeah. Why would I have a loose school? Machi?
hatinofana kunge kaine left and right KFC iripo. KFC iripo ndopainotowanika ndoita mari Ta 3 dome. yakuta $6. $6 US hakuna chikapu chihombe cheti kana 10 aiwa chihombe ofarira milkshake is what plate plus wana kare wataura inoenderana nemusi wacho bcause kune kuchita zvizvereti ndoa zvizvereti tiyo kasibera ndiri infact nhasi cheche unofanira kutanga kupfeka nhasi unotanga ungori light zvakupfeka kapfekwa kepiki mangwana uzobva wangopedza unopfeka urwa moto unongotobvira bhurugwa imwe But zvanyadza mukadzi wemba anopuwa vhaleni. kumba ndokunoenda mafurausi mukadzi ukamigira presents kana ukamutotenge out notipa valentine masvika ikoko anotanga kuti zvinhu zvamanitengera zvitotenga mazuva evana mari ndeyako saka depends nemukadzi wake aiwa mukadzi wemba anotengerwa maflowers because ndokune vhasi chikafu chirionyatsoaisa mujeachiokanaka complain ngekuti matenga maruva wege atakabvunza zvakanaka kuti ndeye mari gore rese tingotora tikandiye makatenga mafuta pe makatotambisa mukatenga marudzi nyaya iyono asi pakunozvatoti pamwe timu unogona kutozonyimwa apo watofadza mumwe wako kochokolate inoita baba saka chokolate chocolate kasiyana siyana dzemabhoksi ausingotenga makadberi kuti cadbury kwetonganotenga kamilko kana mutengero kana bhurugwa it depends mumwe azvina basa kuti valentine kutenga white but osandivanefekala yako kunoza bhurugwa nebra panevalentine kuti bhurugwa nebra acho kuti lingerie zvimwe zvikanoda kachibheitwanyaya usatotamba valentine andirwadza amangwana unofunza kuti mabhurugwa asi utoda bhurugwa wati mabhurugwa pane chinii anopinda pakati peasiketi kutomu nderi ndosamusa echinenge chiri vasikana mazuva ano akupfeka aya anosvika anenge atenge maboxer short anenge maboxer short apaseketi rizinirire raiteyana asiri vanoti mabhaika unofana kuendera nezviri chiri fashion these days nderipi bhurugwa remufashion these days bike nderipi mabhaika iwo anosvikoma unonzi bike bike unapotera bhasikoro but vanhu vari kufamba navo murodi vanhu vakufamba navo vakamapfeka murodi asi anoramba handi underwear indotofamba naro ndirembe yangu ebulletproof inosvika apa apa tinongo akagona kushongedza kumuziva asi unenge uchizvitemba kuti vanoenda mabara mapete wokuda vakaita kuhudu unenge wakaboka boka apa toya kuti todhitsika zvishoni panerina nyama yese saka wanoenda kuhundu kai hausi muganaziri pane kamwe kandakaona
kakazara mapundu so anzi ne mosquito mazano dziri kundiruma kakazara mapeti amapeta anenge akamboita mezi aiwa unozoti inonzi chirwere inonzi scuba kana matisimbuti yango ziri kuda zvirimo scuba nawambi aiwa bho zvanyadza tatwira uvhale tati KFC alright ukude chii pavhale tokuitira plan kana mumwe munhu achakuitirawo plan even painopera vhale anogona kukuitirawo plan mabelated awanikwa matakadya kara ude chii pavhale zvandoda munoziva taura katinzwa amuzive handizive da kuzvimba da kuzvimba uda kushama zvimbimbi doshama hanzi zvinoendesa kutoireti utoimbi bhova toimbi bhova cleaner system ndo inonzi detox what cleaner the whole system machine heavy masipaka sister heavy but mai manje wadzikama manje akura zvanyadza but dzungu richiripo akana zaba mai manje wakutokena muzaba saura wake ndiye asi kuda kukura nyasha mwana mudiki awanyasha anzi afraud must pinza vanhu dzimba ene zvandakahakisa murewo yari patsomso pasomso murewo is inside akabude murewa